panapa? Kuja mundi vundutsa zvechibage. Uta zvechibage. Kondoita sei kwanditi ndongwa chekukohwa here nai. Sawira. Chi? Sawira. Zvari kudedera nemurume mukuru kochi. Hazvina mira zvakanaka. Chi? Hazvina kana kutombomira zvakanaka. Kochi, kota vakanyaya nawo ikai. watotanga kutya murume. Baba zvine vari kumuka. Urandite sei? Vari kumuka baba izvine izvezvi. Nyama yatakapedza kutya. Vataura zvese chaita nyama yangu yakadyiwa kudi. Vari kumuka. Ndozvitsva zvisina maiguruku kwavaona mukoma. Vamukirane kaikoko, vamukira iwe. Ukavarutaura kuti hanzvoni vanhu ivava vachazozviona. Musatomborwe gata kozi nyaya dzangu chapedza ndega. Hazvinetsi tinoenda kuna ambuya. Ndonopedza masports ese. Virikidzo nechiboko ichi. Usatya. Vakana tototara izvozvoka. Hatibva tatoenda. Ambuya hatibva tatoenda hatina nguva yekutombomira. Hatibva tatoenda kwambuya. Abweran. Awi. Abweran. Awi. Abweran. Awi. Pinda kwa chizukuru. Pinda kwa chizukuru. Abweran. Abweran. Taura kwa chizukuru. Muchiona tasvika kudaro renyu kudai so ambuya. Hazvina kutimirira zvakanaka. Hazvina kana kutombomira zvakanaka mbuya. Kuya kudai so kuvimba nemi. Mukoma vari kumuka. Vari kumuka. Chipoko chaicho chaicho. Ayo usatya. Ndavhunduka nazvo. Usatya. Aripo Abweran. Abweran. Taura nyaya yako chizukuru. Pandiremera mbuya handiziti mungatiitireiwo. Ayo ndinomutsipika. Zvekuti hamufe makamuonazve. Shuwa. Hafa akabukazve. Shuwa mbuya. Aiwa musatye. Abweran. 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 Aiwa mukatore henyu kutekaira vazukuru. Hamuchafa makamuonazve mukoma wako. Tiri kunzwanana? Notenda mbuya. Aiwa tekairai zvenyu. Tekairai zvenyu vazukuru. Notenda mbuya. Abweran. Abwera. Chinondodikwe. Ndatamburei. Ndamatumbusa mvura pamoto. Pana mvura ere pamoto mwana. Iripo. Jele baba atala pabele dosa. Gogogoi. Svika henyu. Turishuriwe. Svika henyu, svikai. Maswera seva nomwari. Taswera maswera seiko. Taswera hedu. Right. Makadi mama. Makadi henyu baba. Tinofara wakadi komkomana. Mushi makasimbera. Makadi. Aiwa tinofara. Alright, it was Prophet Elijah. Okay. Yes, literally new one in this place. And I'm just coming from the mountains for prayer, and then the Spirit of the Lord directed to me to this place. And yes, because if this issue is not attended to quickly, and panogonoitika imwe tsaona pamba pana pandida. Tsaona. Yes, because ndaona paitika imwe rufu futi pana pechitedzera imwe rufu. Zvekare. Yes. And pane samanani challenge yegumbo. But before this again, pane munhu ari mukubva kunoviga zve manje. Baba, murume wangu. Okay. All right. Yes, this is the matter that I've come to address, and yes, because if this guy is not paid for it, ndikuona ane talent ari kurwisana iri pamusoro pe-life yake, and yes, this guy is supposed to be going abroad as far as Europe is. Anotamba bhora. Anotamba bhora ridi. Yes, I know, don't worry, because kana zvaratidzwa panyika imwe yanditi, it means that inyaya inogadzirisika naMwari, andida. Yes. So I just want to pray for this young man, andida.
Mwari anomitira zvakanaka handita. Munenge mandibatsira mabva nepiko. Aiwa ari kutobva ugomo izvozvo handiti. Don't worry, zvinto zvashe. Dzwane manguva mangani? Atone 3 days. 3 days? No, don't worry. Jesus heals handita. Okay, let us pray. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your power. Amen. He is your humble servant. Father, let your light radiate in his health. Amen. Divine health right now. Jehovah Rapha, oh God. Amen. The God that ministers healing. Amen. Father, let your light shine, oh God. Amen. Father, he was wounded for our transgressions. Amen. And by his stripes we are healed. Amen. Father, total healing and restoration. Amen. Right now, oh Lord, I perpetuate every power of darkness, oh God, back to the sender. Amen. In the name of Jesus. Amen. You are a faithful God. Young man, you are healed. Amen. Amen. Right. Simuka. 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 Awe. Simuka. Don't worry. Right. Take a few steps. Yeah. Take a few steps. Take a few steps. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Aiwa mutenda mama mufana utenda Mwari. All glory and honor belongs to God andita. Yes. Aiwa munotenda Mwari. Yes, totenda Mwari. Andita. Yes, we give thanks. And then even Karanemi Omaya did that. And even you again and it. Because miss and it, you're under same spiritual attacks and it. Yes, just hold your hands at this and it. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. Father, I remove the dark cloud upon their lives. The witchcraft powers and entities upon their lives. Father, I render them powerless. Father, I speak a hedge of protection, the blood of Jesus. And let your light shine, let it radiate the goodness of the Lord now and forevermore. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. You are blessed. Amen. You are blessed. Yes, from now onwards, and it, this guy and it, you are going to receive a phone call within the next 2 days. You are going abroad. Vanhu vaMwari, inini sezvandataura ndachibva kugomo ndatumwa nemweya mutsvene anditi imimi gonai kuti mukwane kwamunonamatira nditi Mwari aramba achifamba nehema nditi but first ona wandita musare munyasha. Amen. Vanhu vaMwari. Kwa muchagare mutyere. Aiwa sununguka. Maisha basa. Akanaka mufunge. Akumburara ntambuzere. Ati mazviona. Togara chaitorwa nababa wenyu. Asi urwadza mukoma. Hapana. Zvese rasingachabvuma kudai. Mwari maitisa. Mwari maita. Vaita zvavo baba. Mwari maita ini. Mwari maita basa. Mwari maita basa. Mainini mchona ndakushedze kudai zvakaoma mainini. Ndakushedzerai mwana uyu. Akangobva kuhunu kwasingagone kutaura. Izwi rakaenda kumboedza kudii. Haasi kana kugona kutaura. Ndakamboedza kunamata but ndazvikoniwa. Ndakamboenda kwamadzibaba Kirebu. Hakuna chakashanda. Tikadzoko tikanzi nevavakidzani edu ngatimboende panganga iri pazasi apo. Hapana chakashanda. Ndikamboedza kuisa sauti hapana chakashanda mainini. Saka ndati rege ndimbokushedzaiwo pamwe tingabatsirane tiri pamwe chete kuti tione kuti tingazvifambise seiko ndozviripo pamwana. Zvakatooma naye mwana wasisi wangu. Chokwadi wonga ntaurira kuti mwana kungoenda kwaakaita kuhuni kwakutongodzoka mwana asingataurira. Asina kana izwi. Nei Mwari asina kana izwi. Zvakamboitika kupi izvozvo nayo. Chero ndichiona inini sisi wangu ari wapenyu kana kukwese kwatombova arisatamboona kuti munhu anongoenda kwaenda odzoka asingagone kutaura kwambozoona kupi kana newewe. Ndakashamisika na. Zvandari mashura naye mwedu. Zvandishamisa. Nei Mwari ndozvawakafira here sisi wangu izvozvo naye mwedu kuti vana vasare vachitamba. Oi. Sikewo pamusha. Aiwa svika izvenyu. Maswera sei vanhu vaMwari? Taswera maswera sei zvenyu? Taswera. Aiwa taswera. Inini ndonzi Prophet Elijah. Alright. Right. Kuya kwangu kwandaita panapa, I was led by the Spirit of God. Alright. Why? Because there's a challenge iri panapa pamusha penyu. There's a dark spirit, a dark power that is operating in this vicinity. And ndikuona kuti iku affecta vanhu vemumuri nemumusha muno. This is why I'm here. Izvezve as I speak, pane someone asingagoni kutaura. Yeah, chokwadi. And this is a spiritual attack. And this person iri pamusana pekuti munhu anditi munhu akaratidzwa zvishamiso zvinoitwa nevanhu vakaipa and munhu iye kutaura kwaari kufanira kuita anditi
ndokwakaitisa kuti avharwe muromo, and then izvezvo anditi nyika imwe kundiratidza kuti the reason why this person's mouth is closed handiti so that this person must not expose the powers and works of darkness. Shuwa munhu waMwari ndiye akagara apa uyu. Amen. Achatogoni kana kutaura, akangobva kuuna akanyarara. Ndatambura munhu waMwari. Amen. No, it's okay. This is the final bus stop because ndikuona maenda kumaprofita akasiyana siyana, ndikuona ne traditional healers, herbalist, nganga chete. Chokwadi. Andida. As noda kuzivisa kuti simba rese, all power and glory and belongs to God. There is no power above the name of Jesus. Amen. Andida. Muzora nas she shall be delivered from this unclean spell. Andida. Right. Changu kumbira kuti iye mwana wenyu andida. Nimbona matana andida. Mwari anotitira zvakanaka muzora nas andida. Amen. Yes. Let me just pray for you andida. Right. Just open your mouth. Father, in the name of Jesus, Amen. your mercy, your grace and power. I command this power to come out right now. That which is tying a destiny, O Lord. That which is tying a speech, O God. Out of it. Izvezi zvese zvakaiswa naSatani ngazive paari. Izvezi zvese today is your last bus stop. Zvese zvakaiswa naSatani muzita raJesu. Thank you, Jesus. Your mercy, your grace and power. You are healed. Amen. Arise, my daughter. Arise. My name. Thank you, Pastor. Thank you. Listen, all power and glory belongs to God and it. Let me just pray for you as well. Your mercy, your grace and power in Jesus' name. Amen. You are blessed. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for divine victory in today's service in the name of Jesus. Your mercy, your grace and power. Agents of darkness. Bobo ataya bades. Zandiko ba atevai. Agents of darkness. Your time is limited. Your time is limited. I am the servant of the Most High God. The servant of the Most High God. In the mighty name of Jesus, all power and authority has been given unto me. The Bible says that he that cometh unto the Lord shall never be disappointed. Power of Holy Ghost. Blood of Jesus. Your time is limited. Your time is limited. Your time is limited. Right now, in the name of Jesus, you agents of darkness, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Mwari ndinokutendai. Thank you, Jesus, for your mercy, for your grace and power. Amen.